salibonani ibizo lami ukuthi nje sport esa bona nje baba buda se bo kumoro askriye Saga patao dibabo yo mbona boy mulasa boy ai wako se bora mberi mna askriye Saga Yo guys, so guys, mbona chi akuze ukuthi yathika nasi. Ngomana nifonela sparks ukubreda amanje bona kwayo waphenyu. Ndakata hama yamgomana chi goswika ndomanji. Duma ndiona ngomana karo askiye Saga. Askiye Saga uptown kombe. Ndakamuzwa ndapinda kumbari ndakapika. Nice. Ndakufamba tona sisi. Askiye Saga. Kana pa Christmas day ndamutse. Asa Christmas ngokuthi photocall wale. Andani ukusonistera yini kubimba atope. Guys, it's now getting worse. Andile. Saka pakaipa. Saka guys, ndimo zali panda kasangana kuti akadayo ndi amboro freestyle. Pare chimwe chi ngoma kuti zvilipo sizvo zviya. Ngoma zvilipo ati ngoma mbotre. Selector. Ngoma ndo asingapeli. Ngoma apeli. Selector chimwe. Nakumbare. Didzaman so. Chapari yanga ari kokanda kata. Pula. Fo. Chipane kumbare. Bida DJ Sparks. Listen again. Chapari yanga ari kokanda katanga. Kunge Simon Peter anda kundira. Kana Preston achamane jata wanda. Aseni atina pitika musuwe nanga. Asi ichopane bashinji lakandilamba. Anga mosa chitambera kimsiwe chamba. Baina nembo donati. Basise namba. Abana basa abama infam. Ngoma yese yanda katambisa. Nilikusama kuyimanyisa. Ukona chi nagaramba kufandiritsa. Yangwe nika chingo seka hana chakabaka. Ngoma yese yanda katambisa. Ingwe nilikusama kuyimanyisa. Ukona chi nagaramba kufandiritsa. Yangwe nika chingo seka hana chakabaka. Reka nizitaure nakagara mkeveni. Kutapanda wangu tiri mama ishero. Shani keveni. Kuita taksho. Kupanda kazolenda kumatapikwa angu. Ipapo ndipo panda kasangana na horo. Hakuna akadaira pata inoko. Ananenzi wakatenga mota tishiwona. Hapa soro zaka tisu teko zikona. Ngoma yase yanda katambisa. Iwe ndelko sama kuyimanyisa. Ukona shinda karamba kufandiritsa. Yango nika chingo seka hana chakabaka. Ngoma yase yanda katambisa. Iwe ndelko ukona shinda karamba kufandiritsa. Yango nika chingo seka hana chakabaka. Takayita yese kama chivenda. Kama chitotsi Kasi yatika. Unozongoda ilawo mwari asheta. Saga hii Yoda kumutenda. Chino mama Tusa aitsika. Chino mara Amangoma angostika. Baba kaita Kuti ndinonoke kusvika. Ndo pachimwe. Didzaman so. Didzaman so. Zimdancehall to the fullest. Kunda saka ngotera chuni. Nyangwe bvisa rangu kamboona kamisuni. Serious business aoneseka tu. Sakatona ndichosakiwa. Tira mochunu kana kamboyesa tansa wakunewendani. Kana mkadzi wangu ndokupa orara naye. Tisuna zonyaya dzekuti madzimba yakandare. Noza mumwe achitema rimwe zuro ndaandinaye. Mumwe achitandanga kuna murume wangu andinaye. Mumwe achitaka ngondipa mwana ndochengeta ndege. Patinodarika varamba vari nje. Takazivisa ngaibo kungoti atende. Murume tesetine manene. Vanusingapata machete. Mataipa kunge Aita vacheche Nofumbiwa mabebi kunesisa chikeche. Inekula soja na kukoti ufunao. Vaita mungwa no mukunda komingo nao. Usambo parika Safu na chopa lout. Unozwa ndichiti collaboration dorida. Usande uza zana Namsoro bangu Kana nduza zana Sister muki Manoruka msoro aiwa kwendu msora uruki. Kana mboma chingarira kwendu aibo faruki. Kazira mirima simba Samashuruki Ovokara wanga simba mtiki. Nekuti dare racho Ndaona Nangeda zvekutambono na pasi watiki. Chizvionera weka Pachirungu kiloku. Ndakabata mbari Chitungwiza mapfuku. Anuskino masalate mboroteo. Plazi niri yengisa Shata pamalusi Ndakaratidza chipande Pandakatsura juice Kazazitanga kuna kutitima ina lusi. Katororo mapusi Katororo mashuzi Transport ndiri kudziya senga kunge. Wana ndachikadisa Ndandrichisikiso Asi ndechi
kumbriso zabate mushongriso yodzite mazarire mai vangu vekumasvingo ine makatungura aimbondo dzaivo panane takubara kwese Oyo. Aiwa inoda kupedzisira wana makaja nengezira abakara chinditsomba chinonda chimutomba kana singakwanise kunyara chinobobo wake ndousona handisisisi sanza ndiri mupatya watawata ndiri mambo vehondo wanzwa ndiri poison usandinanzva usandijairire usandijaja usandijairire usandija ndakabereka museve asi taruziva handishemenekwe usandijaja usandijairire usandija ndakabereka museve asi taruziva handishemenekwe ndotofira ngoma ndotodzifira chinenge chisuwa chandakapikira aida ndida nehona nchikwira narove chitsitsino rorambira atigoko aratidza kuti life goes on kana ukati off not on uri kuona ndakupa moyo usandijairire usandijaja usandijairire usandijaja Oyo. mawana guys gaya kuti skire tsaga pataundi kasazonyepero amana kampana kupisa CBD baba utofamba naye kadai mafano fashion police watomboda kundiwa pahembe kuti ndara chinja kataiwa dzandakatorwa idzo dzindaracha ndamtungurwa mawex 10,000 nini vanova vachirangarirawo sejama kudziita weka indakuze entepa ndokuona karungovaita tungurwa saka makuona entepa ndokuona karungovaita ndakutongoipfeka nguva dzese mdarakutodatongodozigarisasa guys, thanks for watching this supporting Zim Reality ITV. Don't forget to check out my Facebook page, DJ Sparks Zim Reality ITV. Don't go to my Facebook page, check out DJ Sparks Zim Reality ITV. Magaipa, Guru Gucci. Wow.